what some of us are fighting for is to see that this oppressive system is crushed. We don't care whether, I don't even care whether I would be part of the top echelon in the room. I'm not worried, but I'm dying to see a change that, in the system. That's all. That's all. Taigara mumako manya daga batesa Zimbabwe Taigara mumako manya daga batesa Zimbabwe vakomana vasikana Zimbabwe magorila makomo manya daga batesa Tiriko kuManicaland uko kwatiri kutaura nevarwi vehondo yerusununguko. Vakomana panguva iyoyo vakazvipira vakati aiwa inini ndiri mwana wevhu udzvanyiriri hwanyanya mukati menyika muno. Regai ndibude panze ndigodzoka ndirwire rusununguko rwenyika yeZimbabwe. Vamwe vari kubvunza kuti vanhava vachiri here, vamwe vari kubvunza kuti kana variko vari kupi. Tikati aiwa regai tikutsvagirei mumwe nemumwe ataure personal experience yake uye zvakare nechikonzero chekuti sei akazvipira kuenda kuhondo uye hondo yapera upenyu hwavo hwakamira sei kutaura pari zvino. Iye zvino izvi ndina comrade Munzara kana kuti baba Munzara tiri kutaura zita rekumba. Tite uri kuronavo tinzwo kuti zvakamira sei panguva iyo. Baba makadizve? No, tiripo makadi. Tiripo idzikurise kuno. Kuno kwakateramira. Tauya kana mvura. Ya, ichokwadi aiwa maita zvakanaka. Aiwa mvura inodikamu. Anditi aiwa tinotenda. Baba makazvarirwa kupi? Ini ndakazvarirwa pa Mutare General Hospital. Yakunzi nhasi uno Herbert Shitepo Provincial Hospital yeManicaland. Muna 1960. Musi wa 16 February ndo pandabarwa. Anditi mumuri menyu manga muri vana vangana kuti muri vana vangani kwa baba venyu? Ya zvakaitika ndezvekuti inini baba namai vakasiyana. Vasiyana vanga vangobereka inini chete. Alright. Ndo zvakazoita kuti ndinokura ndiri kwana sekuru wangu kwaTengende paZimunya. But all in all tanga tiripo 24. Kwa baba venyu? Kwa baba vangu. Madzimai vangani? Madzimai vanga vari 6. Alright. Mai vangu vari vahosi. Saka ndo zvakaitika kuparadzana kwavo. Izvo hatingazvitsvagise vana nekuti tine matare etisikapinde asiri ezera redu. Ndakazotoita reunion ne my biological father and the rest of the family after independence. Okay. At the advent of independence. Anditi? Right. Saka kwaZimunya ndo kwamakakurira? Bwana sekuru paTengende farm number 24. Hongo. Anditi ndokuenda kuchikoro ikoko? Ndakaita sub A yangu muna 1968 paRowa Primary School. The following year takabva taenda paChigombwe School. Tanga taana Mr. Pedzeni ndo waiva head wedu. Tikadzidza ipapo. Tikazoenda kuInyazura Mission for my secondary education. But during that holiday ya 1976 andina kuzodzokera kuchikoro. Okay. Takabva tatongocrossa border kutopinda paMozambique. Anditi nekuti zvakaitika ndezvekuti paholiday ipapo pakaita the first contingent if my memory serves me well. Anchazi kuti ranga riri group raive nevanhu vangani raitungamirwa naComrade Jekesai Nzira. Anga akaita unga muColored. Vakauya on the western fringes of our village munonzi Mwamafuke Bukuma Sabuku Karuza. Vakabhesa ipapo pakaita ka apprehension sechiri chinhu chitsva. Saka sevanhu vanga vachiri vechidiki baba vanga vari kubasa. My stepfather Mr. Oliver Chapeyama. Tina mai, saka vana mai vaitounga vaine pfungwa dzekuti no vana vangaenda here kubhesi uko. Asi eventually we compromised namai kusvikira vakandibata ruoko tikaenda kubhesi ikoko. Takandotungamidzana.
takasvika tikaona zvanga zviri kuitika. Tikaona ana comrade anga ari pakati pedariro, vamwe vacho vakagara mumapositions nechekure neungano iyi. Chibva taona kuti ndo zviri kuitika. Mharidzo yakavapo was so touching. Ndiyo yakati inspire. Zvekuti kudzoka kwatakazoita kumba after that Pungwe, handina kugona kurara zvakanaka. Ndandiri kungofunga kuti tochidini. I must join these comrades. Musango mavari vainzi magandanga. But vana maya vanonga vachiziva ndo pfungwa dzatatu anadzo. Alright. So takazoti tiri 5. Inini Farai Mapadza, who is now late. Denford Mukono, Mupenyu. Godfrey Makate is still living. Koita angari paiwana nofunga 36. Paiwana Livingstone Njukuya is now late. Koita wangu baba mnini angari mukuru pane vese. Ainzi Jonathan Chapeyama. Akazofira kuDarwen huko. Ndo kwaanga achioperate ari. Takabva tangowirirana, kwabva taronga, kwabva tatobira. Takapinda nepaBhema Valley. Tikasvikira mucompound yanga iripo. Paiwe neumwe liaison man anga ari ipapo, zita rake handicharangariri. Ndiye akati yambutsa border. Makuseni kwakuedza. Takacrossa border without a hitch. Tikasvika pafrontera yemaFrelimo painzi Parambanai. Takagara Parambanai ipapo ndofunga for a week or so. Akamarada zvakaita sekunga vanga vatori neinformation yekuti tiri kuuya kubva kumusha. Se outpost yeMozambique. The welcome was so cordial. Tagamuchirika paya. After that period takatorwa tikaenda painzi paDhafu. Tiri paDhafu ipapo ndo patakati tatigare kwezvimazuva. Isusu tanga tisiri kuchada zvepo because we were earmarked to tiende kuNyadzonya. But tagara a week or so ndo patakatambira mashoko ekuti Nyadzonya yaiwe yatakwa. Ndo patakaona kuti well, destiny yaprove to be more wiser than fate. Kati well, zvazvakatongoreva ndezvekuti we were not destined kuti tisvike that destination yeNyadzonya. Because ingadai takangobatanidzirwa ipapo. Saka eventually within days takabva tatorwa tikaenda kwainzi kuMasengere. PaMasengere ipapo takagara chibva tazoitwa evacuated kuenda kuDoroi, bhesi reDoroi. Kunova ndo kwatakazosiya futi vamwe vanhu vakawanda. Asi ava vanga vabva kuNyadzonya vatanga taanawo vamwe vakakuwara muzvipatara. But waingoona kuti vanhu zvavasangana nazvo nezvanga zvaitika pavakaparadzwa naNyati. Who was a former Zanula commander. Ndiye akaita mabasa epaNyadzonya. Tiri paDoroi ipapo pasina accommodation. Saka on the northern fringes dzerwizi Doroi. Ndingangoti southern fringes the river Doroi. Paiwe neWhite House yemuPutukezi ainzi Caetano. Akanga angosiya yanga ingori abandoned pavakaita abdicate maPutukezi from Mozambique. Saka tiri ipapo takagara paiwe nematanga enguruwe. Ndo takatanga kunzi ticlean nevatungamiri vedu. Tikacleana matanga enguruwe iwo. Tikagara mumatanga enguruwe iwawo. Takawane kufunga kwakadzama. But kumusha kwaya kusikachatodzokeki because watopinda muchinhu ichi. And more so hapana anga kupusha kuti upinde mwazviri. Yakanga ingori choice yako munhu. Saka paya pasina zvekuita. Takazoti nekuda kweinflux yevanhu from home. Nekuti vhangeri ranga rachifamba, mobilization ichiitwa kumusha. Vanhu vakatanga kuwanda paDoroi paya. Ndo petakazodzika further downstream. Tikavhura yainzi one base paDoroi ipapo. Pasina kana shelter. Kurara kwaiwe kurara panze ende mvura yainaya kamakore ekare. Chirara panze waiti kana wakarara kudai wakapfeka wakafuga blanket regrey aidonetwa neUnited Nations.
autotsadabuki kusvika kuedze because unenge wanaiwa saka wakatsadabuka manje rimwe zati totonhorwa waakuchitotonhorwa saka waitoramba wakamaintaina mararire wakaita that position kusvika kuedze ndo kamwe kaexperience ketakaita paputweza pakatanga kuita zvirwere kwaive nematekenya kwaive nemahiccups aizonzi mahurricanes vasikana vaita akaita 3 steps ari kufamba apo anobva ati gwadara achiita mahiccups iwawo matekenya zvanga zvakaita asi taakuzozvidzidza takazoona kuti yaitova biological warfare because maiti kana muri mukembi maingozwa kuine kandege kaingoti nechekumucheto kwekembi kaingotendera kachiti wobva wazwa kuti saka ndo kaitokusha manje zvaichizouya saka yaitova biological warfare but tanga tisati tazviziva takazozviziva patapinda muzvidzidzo zvemilitarizvi padoroi pakafiwa makore iwawo nekuti pakanga pachiti dzimwe nguva munogona kuita a period of 2 weeks 3 weeks for some days on end hakuna kana mota yeration yauya mukamba makatanga kuita nzara takatanga kuzotosurvivor isu wacho wakapona wazhinji wedu chakatiraramisa takatanga kotsvaga chikafu yatingadaidza kuti by way of the race taitobuda mukembi totora hembe dzetaitotora zvekuti ukabatwa wairohwa futi kusecurity nemaseguranza asi isusu taiti kumanheru kuyawo because every morning taenda paparade kana kuti Sendri Mao pataitorwa nhamba yoonekwa strength yakaringana makambani anga aripo ana Tanganeropa ana Ujamaa ana Dabula dzanga dzakawanda macompanies vanhu vechikadzi vanga varipo vaine macompanies avo saka nhamba yaitorwa iyi saka maichitozoronga nevamwe manje kuti ona iwewe ndiwe section commander ndiwe platoon commander unondikavhira unongoendesa nhamba yakanaka uko tombobuda kuitira kuti tozonga tadzoka nazvo kubva kupofu zviyezvi ndo zvataizoya tosheya manje pamwe tinouya tiine mapau ndo chingwa chemumozambique handiti poita condensed milk ndo zvinhu zvainyanya kutozodini touya mumabarracks akazonga tawaka tamumasubbases taipfekera muuswa nguva yelanjiyai kana tanzwa nzara ndo pataizovhura paya todya so waifana kutozviita futi nekuti kune vamwe vanga vaine katendenzi kekuti vakatoona ndo zviri kuitika vanotaurira wesecurity zvikangosvika kusecurity maakutorohwa ende kurohwa kwacho ndekwekuti wainzi prone position pamwe worohwa cuts kumabumps right then kana waramba kurara iwewe ukada kuva hot tempered unotsvagirwa vanhu vakasimba 4 vanokususpenda umwe naumwe wobata ruoko vamwe vairi wobata makumbo uri pasuspension ipopo apo you could be flogged. Yes, zvakaunza discipline within the system. That's how discipline was being administered in those days. Kana kuti tinotongoiti yanga iri discipline by compulsion because taive neobjective yekuti tirwire nyika ione kusununguka hatigoni kuzvishora because zvakatisvitsa patiri nhasi handisi kuda kujustifya kana kuti kudii ndiri kuda kungopa senhoroondo asi ndiri kuchiti padoroi manje takazosiya vanhu because pakaita zvirwere ini ndakapotsa ndatosara ipapo ndabatwa nemalaria imwe yanga itori celebra malaria iyai ndikazoponeswa nemabhururu. I still remember I remember very well kuti paiwana mozi anenge aibva kumasvingo uko ndiye akazondibatsira ipapo aindigira chikafu nechi svikira tatozoona situation iri pano haisi kuita but before that ndiri kuchiti tanga tiri padoroi you would find kuti takasvika pasituation tiri padoroi ipapo yekuti in the morning before lunch waiona mapall bearers akananga that Remkim anditi vakananga kugraveyard vaine mabody boxes and mabody boxes aigadzirwa anga arengo kugadzira masengere kwakutotakurira munhu imomo in the morning waigona kuona 7 bodies ziri kunanga kugraveyard in the afternoon waigona kuona same number vanhu vachiemba chema chema ibaba
Chiema, tochemera nyika, tochiema. Chiema baba, tochemera nyika yedu. Ndingati ndo masire takaita vanhu vari padoro ipo paya. Ende pakawandiwa padoro ipo paya. So eventually taona zviri kuitika for days on end. Takazoronga nechikwata changu. Ndo kubva tatoti tibude mukempi. Takabuda mukempi tichinanga kuchimoyo ende zvaive zvekutotaimira in the wee hours of the day. Tabuda mukempi. Nekuti maiti mukabatwa futi nemaseguranza. Maitotorwa sevanhu vari kutoda kutiza kudzoka kumusha. Kunzi muri kutiza hondo. Saka takafamba tikaenda Mupovho kwataya tajaira kuenda Muchirenje. Tozobudamo taita zvataita. Takaita a period of 2 days tiri Mupovho zvedu. Kwakuzosvika on the 3rd day. Ndo patakasvika within the environs dzechimoyo. Chibva tatambirwawo nevamwe vanga vari papatrol wesecurity. Tikatanga kutombosechwa ipapo pavakazoziva kuti tisu. Vakatora vakatiendesa kusecurity. Chibva tanopinzwa mukati mune vamwe. Tapinda mukati mune vamwe. Takagara pachimoyo paya. Kusvikira that was wanga 77. Hatina kuita nguva ngani. Inini I had a huge body. Takangosarudzwa. Tikabva taenda takawera tu kwaya kuine vamwe vanga varipo. Chibva tapinda mugroup ranga riripo. Chibva papa ma-instructors anga aripo. Ana Comrade Cool Chikukwa is now late. Ana Comrade Agri Chaminuka. Yes. Vanga varipo ma-senior former commissioner we police. Ana Comrade Chocha. Yes. Nana Comrade Santana. Vazhinji vanhu vandiri kutaura vamwe vacho they are late. So zvakachizoitika ndezvekuti eventually takati isusu tichicomplete this training period. Kuti tichicomplete training yedu isusu. Ini ndakabva ndatorwa na Comrade William Dangana. Because Central Committee yedu yekuhondoko yanga ine vanhu 32. Wechi 32 wacho anga ari Comrade Sarudza Ichinamaropa. Saka Comrade William Dangana ndiye aiwe deputy wa Comrade Peter Baya production department. Pakazoshaika Comrade Peter Baya, Comrade William Dangana akabva aita take over that department. Saka zvakazoitika ndezvekuti yes madates taakuaona munhoroondo. 23 November 1977 kwakauya ndege in the early hours of the morning. Zvakaita ndege yakatungamira. I still remember very well. Yakatungamira ichibva yasvika pamusoro pecamp because paya paine mabases about almost 17. Mabases anga ari pachimoyo paya. Siyana ana Pesinding ana akawandisa mabases ana Osibisa Chinyi ana Chindunduma iwo kwaigara vana vechikoro. Saka muchaona imimi ndege yakahovha iri padenga kudai. Ichihovha kudaro yakaisa target indication kuti ta ichitoratidza dziri kumashure dziya kuti ndipo panapa. That was the indication. Yakaita ichipedza kudaro ichibva yarowa pasi. Zvakazoteera mumashure umu zvinokunda ng'anga kutaura. Nemhaka yakuti zvinotoda ng'anga kushopera because unoona kuti pasina nguva ngani takatoona kuNational Stores kwatobaka moto. Watu hutsi kuti Togo zvakutoanaunza message yedambudziko ratokura. Mabases ari kutoatakwa ari kudini uku vanouya nekumaflanks vari kudini kuti takabudapo sei hazvinzwisisiki. Ndakazoti ndati mhanye ndiri kuenda side rekumudzingadzi iko kuya. Paiwe nekasango karipo ndakangopinda mustate mundonga ndatodzimira kuti nditi inyaya yekuti vaishandisa machemical weapons here handizozivi. Ndobva ndatobatwa nehope. Pakazoita mamwe macomrades too akadarika nependiri ndo akazondibata ruoko achindimutsa kwakubva tabira mudzingadzi. Ndiri kutongobatwa. Tichisvika taakumhiri uko takanoungana nemamwe macomrades anga aripo anga atopunyukawo umu. Varume vakadzi kwanga kwakutodoka. Tikaita all round defense yedu pamhiri pamudzingadzi. Pakachikomo kanga karipo.
but manheru ivavo zvinonzi pfumva hadziiti mbiri zviya izvi ndoona sekuti kunyepa because ndakatozviona ipapo. Tina comrade wechikadzi akabva arumwa nenyoka ari paposition pake achibva atofa manheru ivavo. Saka zvakachizoitika ndezvekuti kuchiedza pakagadzirwa zvimastretcher izvi, a makeshift stretcher bed, kuti aone kutakurika. Ndokubva atakurwa, ameno kuti wakuru wakazomuendesa kupi, kuti wakazomuchengeta kupi. Isusu ndobva taenda pagondola painzi paMukwimba, paive nemaorenji, mabradfuru aya nemanachis, paine White House yanga iripo, yanga iri ine dilapidated state. Takagara ipopo kwezvimazuva, ndo pakazouya vakuru wana comrade Sheba wachiuya wachichitotanga kutironga vachitora vamwe vanhu vanga vabvezera futi ipapo wachienda kumamissions foreign countries. Then the rest takazosara takanzi tidzokere futi kumudzingadzi. Takazodzoka kumudzingadzi, but tisikachaendi kuchimoyo kwanga kuri open uku. Taakutera takazoenda kudepression manje. Kuti garage kwaigara mota dzetransport dzemusangano weZANU isati yava ZANU PF, ichiri ZANU yanga iri pamhiri pamudzingadzi. Isusu tiri kuno uku kwaigara ana comrade Kangai because ndiye aiheada transport department iyo ndinotondera. Takagara ipapo nekuti isusu sevanhu vesecurity, mabodyguards tanga tiri attached kusecurity. Takagara ipapo tina ana comrade Rufaro, ana comrade Firegun, mukuru wedu ipapo anga ari comrade Joshua, nana comrade Bigi Chitoro, nevamwe vendisikachatonderi makore afamba hao. Tagara ipapo ope takazoti zvedu pane imwe incident mashaikira akazoita mukuru wesecurity, because taiti futi ziya idzi dzakanga dzatsva paataki yepachimoyo. Tina ana Mudharanyanga dzaoma anga uri paya ndo waidziwezera mabhati. Saka ndo dzimwe dzaishandiswa nevakomana vedu vanga vari mumapositions kusecurity. Saka isusu semabodyguards taiti ine dzedu edu taiti indandine B10 yangu. Saka wakomana kome Joshua akatorana naRufaro nomumwe musikana ndakumukoshiwa zita rake, vakati ngatimboita 360 kuona kuti kembi yedu yakamira sei. Vari kuita 360 iyoyo taingoti kana tikaona njiwa kana ana kuwe waya taifura. Saka ndoona sekuti Rufaro akatadza kuselekta moto wake, because kana iri AK kune vanoiziya unototi tata ndokuti uende kuma-single shots, ukangoti taa chete wasiya iri pa-automatic. Saka ndo zvaanenge akaita, unenge akatadza kuselekta moto wake. Paakada kuti aeme njiwa iyoyo yakabva yamukunda simba because iri pa-automatic, ndobva atenderera, ndobva arova comrade Joshua mudumbu munomu, ura uchibva waenda panze. Nekuzodai vakauya nematractor vakamhanya vanadhaula madriver aidriver matractor kuproduction department uku, havana kugona kuseva life yaComrade Joshua. Zvakaramba takavachengeta, wanga atova 79. But the previous day ndandambobudawo mukembi inini naShedi tichiitawo 360 tichitenderera. Tisati tambonyanya kufamba nhanho dzakawanda, takasangana nevamwe mbuya. Zvakatondishamisa kuti mbuya ava vanotaura piu shona, because petaigara tichiisa makemzi edu taisina vanhu vaitaura shona yekuno kumusha kunoku. But mbuya wanga wakachena musoro. Takavabvunza, mbuya muri kuendepi? Zvikazi vanangu ndauya pano, ndauya kuzochema marufu. Inini ndakatadza kuzvibatanidza kuchiedza, ndo pakazoparara comrade Joshua. Ndo masire takavaita pamudzingadzi ipapo, mudzingadzi depression comrade Joshua. Ndakatadza kuzvibatanidza kuti zvairevei zvakataura mbuya wetakanga taona. Vakuru vesecurity vakati tivaperekedze. Takavaperekedza, vakananga unga vakuenda kusaidi rekugaraji kwendaitaura. Kwaive neimwe White House iri ikoko. Takavabidza mudzingadzi, vachibira mudzingadzi vachienda kumhiri. Isibva tadzokera kukembi kwedu. It is only now pandaa kuchitoona kuti mbuya vaya rinofanira kunga ranga ritori svikiro. Takagara ipo paya 79 akopera, ndo kwakaitwa vanhu vaenda kuLancaster, vakuru vaenda kuLancaster, Zimbabwe ichiuya, jongwe richizorira, taya tiri kutointerviewa vamwe vanhu titori mudepression.
jongwe richikukurudza paka radio shiriko ketaiwe nako tiri kutointerviewa mwana wanga uri kubva kuno kumusha musi iwoyo because isu sema bodyguards taiti ndiwo unenge uine briefcase rachef ndiwo une pfuti yako ndiwe futi unotakura pfuti yachef saka asi inini zvakandipa mukana wekuti that attachment yekunga ndiri within that small contingent ya Comrade William Mnangana zvakandipa mukana wekuita traverse the breadth and strength of Mozambique plus ndinofunga ndo zvakanditi ovhureiwo pfungwa because mashefu aiwe nemabhuku saka apa pasaidi kumashure kweland cruiser panenge paine drum red diesel shefu uri mberi nadriver wake imi mabodyguards 2 muri kuno kumashure ndaingoti kana tikatoti tiine zvimabhuku taiita mukana wekuverenga dzimwe nguva tosvika pastores pana makombe paya totora tikaenda kubeira pamanga topinda mustores ndopatai zvemakuona mabhero ari kuuya muZimbabwe mazuva ano takatangira kuMozambique ndo mataitora mbatya idzodziya because zvaidonetwa ka nenyika dzaitisigirawo saka ndo pataitora saka taizoti munzira umu tikangokwidza povhu mota iyi yapuwawo lift taakutopangana ipapa tototengeserana dzimwe mbatya dziya idzi tikasvika chef paanoti ndipe briefcase achitenga chikafu apo isusu taakutotsvagawo zvekutenga totenga fodya dzemakomrades atasiya kukembo ana 3 zenders asenda single ana GT, GT, ana Nilos ana Caravera taitenga fodya idzodzo mota yachefu ichingopinda mukembi wakomana waitoziva kuti mufana wedu uripo wauya ndototeerawo mapositions ndaakutotambidza fodya. That's how we survived during that period. So zvakazoti tauya kuno kumusha early 80 tichipinda ndo takasvikira panamba kuHarare number 4 Foxfield Avenue Maple Lane andiri kutondera takati garei ipapo taenda kuma elections zvinhu zvafamba zvakanaka muna April 1980 tawina resoundingly right takazomuvwa shefu wakunzi abve takazobva kuMaple Lane tikaenda panamba 18 Pringle Road number 18 Pringle takunga tiri kuenda neroad inoenda kuChikurubi panamba 18 apa inoenda Mandare ndo pataigara saka ndakazosiyana zvakuda Comrade William Mnangana ndakakuti ndoda kumboita further my studies because Comrade Mnangana was a tough commander wanga ari tough because aipfeka bhutsu ine simbi mberi uku saka vanhu vakawanda vaimutiza anyambori madrivers kana iwo mabodyguards asi inini handidi kushora because zvakatondiplace in good state because grooming iyo iyai yakaita kuti tibve tatozongwarira manje tichibva tatoziva kuti upenyu hwakamira sei akazoshaika hake by then but taitaparadzana that very same year because takademobilizwa pagoromonzi farm 2 after demobilization yema 410 year after that demobilization ndakabva ndaparadzana naComrade Mnangana ndakangovakumbira ndikandoda kumboenda kuchikoro iri nzira yekuti nditombosudurukawo ndaida kumbopedza chisuwo nevabereki kwakutoenda kumba. But that very same year mama muna 82 on the 1st of September ndakangozwa message yakabuda muradio Radio Zimbabwe yaitotida kuti tinge tichidini because apa taita demobilizwa yaitoda vanhu ndo pandakaenda kupolice saka on the 1st of September 1982 I was attested in the Zimbabwe Republic Police right tikadhonza training yedu takaita training ye9 month ipapo pane incident yakaitika paDepa pakazoti umwe instructor ainzi Mchenje aitungamira squad 9 of 82 ndiye anga ari squad instructor of squad 9 ya 82 wakaenda kumaskati after lunch vakaenda paswimming pool achida kudzidzisa mastudents ake kutowina saka pane umwe ainzi Sam Rupondo anga asikagoni kutowina saka paakagara kuedge kwepool uyu instructor akafunga kuti ari kudheererwa akafunga kuti uyu uri kunyozera saka akabva amupushira mvura semunhu anga asikagoni kurova mvura akabva atongodzika vamwe vake vanga vari mupulu
ndo akatozomuretriever kwakumuisa panze but anga atomwira mvura ndo mafire akaita rupondo. Okay. But zvakachizoitika iye achiona kuti ndo zvaaita izvo waita zvisingaitwe haana kutombomira ipapo wakatozoenda paramhosva. Ndobva anomhanya apa marecruits ake ari mumashure in pursuit vachimuteera. Ndobva anokwira waya yekugun hill. Achikwira waya yekugun hill ndobva apinda mugolf course. Uyo kwabva atena kuuya kuNewlands. Ndobva apinda muna Arcturus Road. Achitomhanya vakasvika unonzi wakasvika kuchikuruba ari kumhanya. Saka zvakachizoitika ndezvekuti yanga iri squad 12 of 82 yakaitika zvinhu izvi. Akazofa instructor because pakafa vanhu 2 musi iwoyo. Nekuti pakazoita umwe ainzi iye Muchenje pana Mutongoza ndiye Muchenje watiza. Sergeant Mutongoza ndiye wakanga aine squad 9 wachibva kuma-TOTs kuma-drills kwanga vari kuita zvavanga vari kuita. Ari kupinda haana kuziva kuti mukembi mune tension. Ndiye akazobatwa nevakomana vanga varipo because the camp was furious. But recruits wanted to vent their anger kuma instructors. Apa remember takasiyana ma-backgrounds because anga ari mazuva integration ka former Rhodesian forces, Zipra forces and Zanna forces. Ani muri kuona tanga tisati kataa neunit accord futi. Yes, during the struggle yakambonga iripo petakaenda paZipa paya ikaitwa frustrated nema nationalist. No, kwete ma-nationalist. Kuona kwedu isusu zvinhu zviya zvanga zviine FIB ne Federal Republic Beruka ne CIA. Okay. Because vanongouya wachida kuadvanza ma-interest avo. Tikali zvadaro ndiri kuti uyu Mutongoza we haana kuziva kuti mukembi mune tension. Paakazoona kuti vanhu vari kutochaja vachiuya kwaari akatanga kutiza obva aenda side reuku kwaiwe nekembi yemaofficers yeprison services. Achida kuti akwire fence zvakamurambira ndobva abatirwa ipapo ndo firo raakaita ipapo. Saka takazoita 2 bodies ndo ma-sad incidents akaitika muna 82. Saka thereafter ma-authorities akasamuna support unit ikabva kuchikurubi ikauya ikakomba Tomlinson Depot. Mukati umu vanga vakuchisecha vachida kuziva uchiitiko chaitwa nani. Vanga vazviita zveshuwa vamwe vakabatwa vachidini. Saka takasaspenderwa training for a period of 2 weeks. Pakazouya vana Comrade Nhongo vakatiadressa the late Comrade Nhongo vakatiadressa ndo zvakazoita tiri muhall yemuTomlinson Depot. Ndo zvakazoita kuti tiite thereafter tiite resume training yedu. After that training takaita pass out tikadeploywa kuma-units edu. Ndakaenda kuhotel troop support unit. Takaseva within the police force for a period of 15 days and 86 days. Ndobva ndangobatanidza ne 5 years zangu dze additional pensionable service to qualify. Ndobva ndatouya kupension. Plus zvanga zvaaneka frustration because promotion uku yanga isiri kuita zvakanaka. Asi hatina kugona kuzvibudisa. Takangoti no kozorora kwakanaka. Munoziva kana vanhu vabva musango. Takazorora. But no, handidi hangu kushora. Inai was handsomely remunerated before the country began to feel the effects of this galloping inflation. However, as fate would have it, hapana umboita nguva ngani inflation yakabva yatanga. Zvakaita kuti mari imwe iitwe eroded iri mumabanks. Kwakutouya kudzoka pazero. Isusu because inini I was expecting kuti ndinge ndichiwana a peaceful easy going retirement. Asi hazvina kuzobuda saizvozvo. Saka takangozvitora sekuti well I owe that to fate. Sezvinei sezvo ndambotaurawo ndakakurira kuZimunya. Ndakabva ndazoti ndapa retirement ndope ndakaita translocate kuti ndiite reunion with my biological father, my paternal father. Pano paPenalonga. Ndichisvika ikoko muna 2000 ndakaenda muna 2004. I think 2005 2006 kwakauya operation Murambatsvina yanga iri meant kugadzirisawo zvayaida ma-government programs. Asi zvayakazoita yakaspila manje ikapinda muarea medu kunozi kuCold Stream. Ikatoparadzira vanhu vakawanda misha ikoko. Ini ndaya ndichangovaka kuna baba uko.
Saka twandaenda sarana twese twakabva twarohwa ipapo. Zvekuti right now as I speak to you, I am not sitting pretty. Why? Because ndikakutaurirai kuti kuPrazuko ndiri kugara mu1 room. I am the provincial administrator of Veterans Association, Manicaland Province, but ndiri mu1 room. By then, I had to knock at all the possible doors without success. In fact, it was like I was batting my head against a brick wall. So, as I speak to you right now, I am pinning my hopes on this Second Republic. Why? Because this new dispensation, because Minister watinaye wamugadza apo akunzwa unonzwa, ndakambo approach, saka wanga waine pressure au wakawandirwa nebasa. But I know kuti unoadressa zvimwe zvinhu because tinotongotaurirana. Plus chinonakira wamugadza wacho ndechekuti is our product. Achipinda muresi mudariro iri, akatouya kumawo veterans, une enough respect kwatiri. Akauya kumutasa south kwacho panonzi paFrixup. And makomrades ndoda kupinda muresi. Tikamupa green light. But I was. Nekuti iye wanga ataurawo zvakanaka. Tikafamba. And otherwise, mutasa south macho, the most senior figure anga aripo pakumutengesa futi ndini. Because in the DCC Secretary for Administration kwa mutasa kwacho. But by then, zvaitungamirirwa na comrade Timire. Akabata basa mukomana yeyo. Wakawanda waitiza zvawo wachidini. Ini na Timire tisitainyanya kusara kuno kusouth. But zvikapeya ma-dividends, because we produced the minister. Nekuti out of the 23 constituencies dzetiinadzo dzatakawina, out of 26 constituencies Manicaland, we lost 3. But 23 ipapo, our human president, His Excellency Dr. E.D. Mnangagwa, vakaona zvakakodzera kuti wape mujenya wacho chitanda chakapuwa MP weMutasa South. Saka mazwa ndati we are proud in that we produce the minister. Ndiye wetinayo. Saka unotinzwa, enda hangotinzwi chete kumutasa South. Haatongoriwo hake munhu ane moyo wake chitoriwo chipo. Ndi minister wewanhu. He is everybody's man. Ndichitomutarisa zvangu ndombojoka naye haatarisi position yake. Unongoda kushanda in a comradely way. Ndo zvandakaona kuti we have a blessing in him. Saka ndiope ndiri kutoita pin my hopes ipapa kuti dzimwe nguva issue yeugaro hwangu nemamwe macomrades vakasangana nema incidents ari similar kudai so vanogona kutonga vachiwanawo kuyambuka ipapa. But inini hakuna chandanga ndiri kunyanya kutarisira hangu. Ndikawana mvura kuti ndadrilirwa borehole, I think that will be enough to appease my despairing spirit. The rest ndinozoitawo zvinoita ndagara I am still able, ndinoshanda. Tinoshanda. But however, meanwhile that I am the provincial administrator weManicaland Province kuwo Veterans Association. Nguva yangu yakawanda ndinouya paoffice apa. Ende matare acho etosangana nawo paoffice apa. Macomrades mamwe akasara muhondo aya. Vakaparara muhondo nekuti kufa kwavakaita seve takasiya kusango. Handi kuti vanga vakapusa bodo. Asi kuti zvakagombera handiti. Isusu wacho kutobuda kwatakaita muhondo yanga yakasimba yakadai. Handi kuti kungwara kweduka. Asi kuti takawanirwa nyasha. Saka mukuwanirwa nyasha imo muyamu. Muchaona kuti vatakasiya musango aho. Tisu takaita zvivimbiso nawo kuti macomrades kuparara hongu kana hondo yapera tinouya tokutorai. Saka ndinongoona zvinoitika. Ndizoti paoffice apa vanouya vachitura matare awo. Ini ndikachingamidza comrade kudai. Kana ari kubuda pane munhu wendatochingamidzawo mwana wacho yeye paari kubuda totoona comrade achibuda ipapo tototanga kutotaura matare ipapo. Obva waona kuti zvinhu izvi zvine zvezviri kureva zvinenge zvingori spiritual. Ndimboti kungwara kwangu kana kutogara kwendakaita paoffice ipapo kana kumuka ndichizi ini ndabviswapo zvine basa reivhoti yemacomrades vakambonditi gara apa chimbotibatira basa. Ndinoona tunoita dambudziko kana musystem dzimwe nguva vanhu vari kuda zvigaro. But zvigaro zvazvinochizoita ndisikadi kujustify. Zvinoda kuzoita basa racho. Chorega kuita chigaro chekugarira. Hapano pakuitwa kwebasa racho. Ini ndiri patollgate yamapinda iyo, this last tollgate maakupinda mamutare. Ndo pane munda wangu. That village inoita straddle along the mountain side on the northern fringes of Mutare.
ndiyo of yes yes ndiyo village yandogara and coincidentally ndo paigara masiteteguru angu ndo paigara masiteteguru angu saka land reform yedu yakabva yangondidzora ipapo ndikati Mwari kudzwai zvine chirevo saka ndiri kuti tiri kubata basa iri asi zvikwanisiro manyi ndiyo challenge muchaona imimi kuti the little that we are getting all right oh thank you the little that we are getting 150 ikako ndo paunoda kubvisa kamari kekuti unotobhajeta nemudzimai bless them madzimai atinawo they don't complain kunyange zvirwadza vanoziva kuti baba vari kuenda kubasa revamwewo unotongoisa kabhajeti ka$50 woisa paside kuti uone kutozokwira basa hatina maresources basa racho retiri kuuya kobata iri we are complementing maefforts evanhu vari muservice vashandi vedu vehurumende at one time mwana akabva kudoro iyo anochengeta padori anonzi Ricardo ndakaenda naye kwa minister akabvisa $50 yake akapa mwana akati haikwani saka paiwete mangopetara aida kuzogadzirwa the following day nemapapers aizodiwa waida kukliwa newekumuseums ndakatozoenda naye kuplot kwangu mwana akasiya hope ikoko ndinokomunicata naye ariko kuMozambique iye Ricardo wache nekuti chinoitika ndechekuti chavanoziva vakanga vachitopinda muno wacrossa border their first point of call their first port of call pamawar veterans vanobvunza kumakomeredi saka vanouya pedo apo isusu tisozoziva kwekuvaendesa saka zvimwe zvinhu zvinotiti bate zvinotiti netsei pakuti mutoro unogara wakaremera isusu takaremerwa kare yeti vari kudya rifa renyika vamweniwo isusu hatisi kumboti toda zvakawanda isusu tingoripo pakutodefenda legacy yedu yacho ndikuchengetedza nyika yacho and our leadership zvimwe zvese izvi zvigaro vanhu vasambozototityiraba ngavaitawo that is why muchinzwa hatitombotauri nezvezvigaro zvacho takangogara tiri makedhasi tongoda kuti zvatakashandira tikaona zvinobatika nezvikwanisiro zvinoita kuti uye kubasa can you imagine kuti whole provincial secretary general anotozombopinda kana wafanawa wetinawa ama 2k awa ukasvika apo uine dola iye achida pondo kuti usiwe patrogeti kupurazi kwandiroshanda ndichibvawo anokuti baba because haakuzika baba hai mimi mati mune dora pindai mubhuti muri kuona handi kumhurwa eroko saka zvimwe zvinhu zvekuti zvinodunduwira tinoda rusununguko vatungamiri dai vakagona kutinzwa ipa we don't mean to blame asi tiri kuda kuti tirejese this concern wanzwe kuti tichiko ende basa iro riri we are complementing maefforts emaofficers yedu ehurumende yedu kuti basa racho ritoreruka musi wa16 September this year ndakabva pachimoyo pamashirainzi ipapa ndakaenda nedelegation yemakomrades ekuharare tikarara apo the following morning takazoona ana ambassador Matema Danda tikava nenguva yakanaka tichidzora ndangariro tinotaurira vanhu kuti aiwa zvaonai makomrades muri kuona tisuwo vamwe wevanhu vaifanira vanga vari mamasgrave imomo asi takawanirwa nyasha vamwe vedu ndo mavari imomo ende mavigirwa avo ipo paya mukazozvitarisa pachimoyo paya muchaona kuti umwe munhu musoro uri uko kune imwe masgrave bhodhi iri umu gumbo riri uko mune imwe masgrave zvinhu zvakadaro zvinongodzikisawo hazvo misodzi so then last year but one no it's last year I went to Nyangao Sofala province about 20 kilometers from Beira ndakanga ndatumwa neoffice by then ndandiri secretary for legal affairs at provincial level or veterans association tasvika ikoko paNyangao about 5 kilometers tichingodarika Dondo 5 kilometers to the left tinobva tasvika paNyangao pane common grave iri ipapo vanozi makomrades aya vakanga vachibva kuforeign mission kuTanzania saka vaimbozokemba iri transit camp vakemba ipapo vakatagwa nemarhodesian forces maserusi scouts vari 50 out of that number pakapona 1 our 49 vesa
they were entered into this common grave. But ndichisvikapo ndakaona pamusoro peguwa kudai, ndiri kutaura zvelasiye, pane mutsamvu watoti kure uri pakati pechinyapa, ende hatina funding yetiri kumbowana apa kuti zvidini. But I am happy, I am glad, because the government through the Ministry of War Veterans Affairs yakati yakuzoejecta mafunds towards that purpose, kuti basa rigone kunga richiita, because ndo vane mandate constitutionally wemuseums and monuments kuti vagone kuita rehabilitate magraves aya. Asi tiri kungokumbirisa kuti dai zvaibvira zvaikurumidzirwa. Inini as I speak ndiri kutongotaura ndakatomirirawo makomrades acho eManicaland. Handisi kuti inini kana ndazi nditaure saizvozvi mataurire ndiri kuita ndazokura kudai. Mune maseniors vamwe vacho takatobuda mumaoko mavo ndo vakati trainer. Saka inini ndotoona pari very tricky mukushanda nawo manje vakuru avo, because havadi kumhurwa futika. Just like imimi hamungadi munhu anokumhurai. So inini I recognize them first. Ndabva kuva recognize ndochipinda mubusiness of the day, ndakavakudzazve. Ndo zvinoita munhu ane hunhu, mazire ndo zviita marairirwe endakaitwa kubva ndichikura. Ende tadaro ndinofunga tinodzosera mavalues panzvimbo, nekuti tiri kuda kusiya the right legacy. Kana even constitution yedu yacho ndo zvainototaura kuti we should honor seniority. Tikatadza kurespectana manje handifungi kuti tichiri vanhu, nekuti kana tiri kutaura nezvediscipline ndo wetinongoti hunhuka pachivanhu. Saka ndo mafambiro etiri kuita. So basically manzwa ndichitaura zvekupurazi kwangu, inini shuwiro yangu hangu ndikagona kuwana mvura zvaitondiitira zvakanaka. Yes, land ndakaiwana. Tisu mapioneers eland reform iyoyi. Taadreswa na comrade Dr. Chenjerai Hunjupa, ndaenda to retire by then muna 2000. Tichibva tadzoka kuya kuma provinces. No wonder why makaona zvakatora a sort of a country-wide coordinated effort. But it appears as if kana basa raitwa anenge aita basa wacho pamwe pacho, automatically he or she becomes irrelevant. Taakutoitwa ejected as an unwanted ballast by the new arrivals. Dai nyika yekwedu yagona kupagadzirisa ipo papo, ndofunga taizofamba. And lastly but not least, regai ntaure ndichiti zvimwe zvese izvi vangatitorera zvavo, but kwete kuzoba nelegacy yacho. Nhaka inode kuendepi? Nhaka vanototisiyira. Ndinombototaura ine jocular way zvangu nevamwe ndichiti munoona zvezvinoita mukurarama. History haitode hayo ma-editors, unlike other historical essays, because munhu anga edite chiipa nezvakaitwa wasipo. Ani muri kuona? Ndinombototaura ndichidaro. Saka right now tingoripo, masvika ndichazokukumbirai kuti muzotora picture kana ma-videos epaoffice petiri kushandira ipo paya. Imomuya that office ndiyo inoseva ma-war veterans wapenyu wacho. Chero ma-issues to do with the departed tichilieza ne-Fallen Heroes Trust ndo mune ma-widows acho nenyaya dzine chekuita nevana wema-war veterans acho tiri ku-association. Saka ipapo dai tagona I appreciate zviri kuitika tikatora template ye-Midlands. Yes, ndakaona Minister of State Honorable Owen Ncube ndiye akatono-opena ofisi ye-War Veterans Association yaangavaka ku-Midlands ikoko. Tiri kungotarisira kuti zvinhu zvakanaka chinongokopwazve. Zviitikewo kuManicaland kunoko. Ndofunga zvinhu zvedu netransport apa pari kurwadza. Can you imagine kuti pa 150 wobva wabvisa 50 mai osara neka 100, ende 50 iyoyi ndiyo uchada kuendesa kotaipisa papers atina futi zvekushandisaka. But takazotongodoneterwa printer na Honorable Scott Sakupwanya akatipromisa laptop kuti tigone kutozviitira zvinhu zvedu apa. But meanwhile tichiri kutongoita zvekubata homwe. Tinomutenda Honorable Scott. Une maonero akewo akatosiyana nevamwe. Ndiye akatipa stationery inogona kupedza gore paprovince pedu ipapa. Because zvinhu zvedu ndezvekutoti tinotorarama nenyasha. But tiri suma veterans acho
ane determination the present statecraft. Asi ndoona sekuti pane vanhu vari kugarira basa vasiri kusvitsa nyaya dzedu idzi kuvakuru. Anditi muri kuona? Because vakuru ava vane nyika yeseka. Saka pane vasiri kusvitsa nyaya dzedu sezvadziri kuvakuru kuona kwangu. Saka ndingangoti muchidimbu inini makomrades ndokutendai. Tinoda kuti tidzidze kuchengetedza nhaka iri pakati pedu iyi. Rusununguko runyararo rwetiinarwo muZimbabwe rwakatikoshera. Tiri kuona madevelopments ari kuitwa neSecond Republic. Yes, kwaive nematambudziko anga ari muFirst Republic. Asi dai zvakangotanga pesi iri apa dai I usually hate making comparisons. But ndigoni kuresista temptation yekuti nditaure zvendiri kutotaura izvi. Ndodai takazvitanga muna 1980 pesi yedevelopment. Tingadai takure nematrabablas aakubudayo. Imwe taakutoisirwa paRomeo inoenda neku-Grand Review. Izvi zvinoroverwa maoko ndo padevelopment tiri kufamba. But as we develop ngatitirangarirwe iwe isusu. So that we age with dignity. And if we hope to retire someday into an honorable grave, zvakangokosha kuti tizongopinda with dignity. Tiine chinobatika. Ndo ndingangoti muchidimbu. Anditi. Regai ndikutendei. Mati pano ya vana kana kuti madzimai emawo veterans mukasangana nawo panika connection karipo kanoitika spiritual. In other words, tingati pari kubuda mhepo here yemakomrades akasara kunze. Makomrades ari within. Anogona kunge akafira munhu. Yes, wamwe wakafira kuna ana Nyadzonya, wamwe kuna ana Chimoyo kwacho. Spiritually anozobuda pamwana wake. Paanongosvika paoffice. Inini dzimwe nguva ndotozwa nyama dzangu dzisingachaiti zvakanaka. Kungochingamidzana nakomrade kudai. Komrade taakutotaurirana. Taakutopuwa nhoroondo ipapo. Ndobva ndakaona kuti alright. Vanoteera vamwe vavo. Ndo zviri kuitika. Vari kuchema chii makomrades? Makomrades varikuda kuuya kumusha. Makomrades vari kuti no, ndinoda kuti ndiuye kudzinza kwangu. Ende kudzinza kwacho ikoko mumadzinza mavo vazhinji vacho vari kutaura kune vehama futi vaakutotishandisa. Tishandisa zvechivanhu zviya izvo vanotaura. Saka isusu sevanhu vasingagoni kuzopedza matara yatinobva taisa kune weFallen Heroes Trust. We work hand in glove. Saka otherwise role yetinoplaya pabandiko iroro chedu kungofacilitate process yekuti vanhu vazive gwara rekwavanofanira kuenda. Ende vachitoenda vachibatsirika. Ndandasiya imwe nhau. Yes, mune zvakaitika. Pamwe pacho hondo ichangotanga. Comrades, pane vamwe vanhu vakatourawa futi nevamwe vedu. Vanga ndiri kutaura zvandiri kutaura izvi ndiri kutaura from experience. Pane mamwe matare ekuti unozwa zvichinzi baba vangu vakaurawa nemakomrades nguva yehondo. Imhuri iri kutaura iyi. Then zvachidaro isusu tinozoti kwakuona kuti nyaya iyi vanhu ava nyaya iri kutobata nesu, because being a war veteran it means uri mudariro vicariously. So zvezvinenge zvaakureva tinozovaisa kuFallen Heroes Trust. Ndo kune vane meso imwe yawe tinoti maspecters. Saka maspecters aya like imwe incident yakabva kuitika yekwaJombe uko. Yemhuri yekwaJombe. Ndiri kubva ndatotaura hangu nezita. Tinotenda Honorable Benza akati tanyora tsamba muoffice medu akanowapa kombi. Ndo mazuva ataya tiri kuita exhum makomrades kuRuombwe. Wasvika kuRuombwe iko kuya vakabva vatongoti wachipinda mudariro nana Mai Moyo. Ndiye chief exhum ari ikoko. Vakatanga kutobatwa maoko. Zvikanzi tine urombo, nyaya yenyu yemafambiro atatoiona. Baba wenyu vakaurawa vasina mhosva. But zvainzi zvaitwa neSomali Liberation Forces. Zvinoitika muhondo. Zvinoitika muhondo. Saka ndiri kuona hangu zvakangokosha kuti mafambisire ebasa racho tirambe takangopuwa mwenje wekuti tigone kungoribata nemutoo wakafanira. Takakudza vanhu because vanhu ndiyo nyika. That's our understanding. Isusu tinowanze kuramba takagaidwa ne8 points of attention. And the 3 principles of discipline. Ndo mafambiro etinongoita. Hatisi kubuda mugwara iroro. Zvinenge zvine kaubenzi nekuti tiri kuona vanhu vakunyanya kuwandira kune zvinhu zviri material. Yeti isusu hatina futi kwekuenda, tinoda kuramba tiri grounded pama-values ane chekuita nehunhu hwedu ihwohwu. Zvisikarewo kuti mari hatinawo chekuita nayo.
ndiyo inokwirisa bhazi, ndiyo yatinotengesa chekudya nezvetinoshandisa. Kana kurima chaiko mumaminda umu, kurima imari. Because otherwise handizvo ndiri paoffice apa. Yes. Ndinogona kubhadharawo zvemaworkers ndatodifraya the cost yelabor. Handizvo ndichiuya kune basa rimwe renyika rakakosha. Kumunda kwangu kuine uri kusagurawo. But kana ndisina mari manje, zvinobva zvaita unga ndisikatogoni nekurima kwacho. Kunga ndisiri responsible. Ngapatariswe ipapo. Ndo zvimwe zvikumbirwa. I think saka pama spirit emaovet ari Yes. kubuda achiti mama freedom fighters kuti makatisiya toda kudzoka kumhuri kwedu. Tingati pane zvakaona tane 45 years after independence. Yes, please. Vanhu vachiri kungochema kuti toda kudzoka kumhuri. Yes, please. Mungati here mimi comrade makamira pazuva ranhasi kuti pane tingati is there enough time and consideration that is being put and effort kudzosa vanhu ava pachivanhu chaipo kuti vadzoke kuhama dzavo? Ya ndanga ndiri kuona imwe clip comrade Matema Danda vari padoroi. Our government this time around inenge yatoita hands on pakuti idzore mweya yemagamba iyi kutaura kwevakuru. Because munoona yedu iyi inonzi guided democracy ka. Saka tigoni kutaura independently zvinhu zvakawanda because we are always guided. Ende tine faith nekutaura like ambassador Matema Danda ndawaona kuchimoyo ndagara pachimoya ndagara ndichiwaona ndinowaziva hamunhu anoti kana atotaura chaanenge atotaura chinoda kutoti chitore gwara nekuti unotofila kuti mukuru uyu ari kutorewesa. Saka ndo mataurire vakaita. Ndiri kuona sekuti zvinhu izvi zvaakuadreseka manje. Chero even vana comrade Mafunga wacho akapuwa ministry apa ndo vari kutitungamira. But tiri kuti hazvisati zvasvika pakuti geje nekuti tiri kungochema. Ende pakabuda transport mota dzine provincial field officers district field officers. But pamwe pacho pemunovada kana pamashrines, yes, tichiwiga magamba apo. Pamwe pacho munozoona vanogona kunga wabuda vane ma-outreach programs avo. Gamba robva rafa apa. Munotopinda mukombi dzimwe nguva hauna dollar racho futi. Pakati pemwedzi comrade washaya. Kuti mutoenda ikoko kuheroes nekuti programu yacho inenge yakatomirira imimi mawo veterans kuti mubatewo chikamu chenyu. Muchipeya futi malast respects kune mumwe wenyu. Tisu wananya kufirwa zvoreva kuti funeral ndedu kai. Panzvimbo yekuti batwe maoko tisu tiri kutosiririsa futi tiri kutoita hitchhike kuti tisvike ikoko kochema umwe wedu. Panoda kugadziriswa ipopo. Wovet kana afa. Yes, please. Ndinoona anopiwa status. Correct. National hero, liberation war hero. Yes, please. District what. Right. I don't know if you are comfortable to answer this question. Is that necessary? Yeah, yes. You are honored. Okay. You are honored as a dead someone. Takagara imimi panapa. Amuziye status yenyu when you die. Yes, please. Why is it munotadza kuudzwa nei kuti comrade Mudzara, you are our provincial hero? Yes, please. So that mugara muchiziva kuti ndakarecognizwa as a provincial hero, kana as a national hero, kana as a district hero. Zvinokubatsirei imi macomrades to be honored uri mucoffin? Yeah, it defies logic, to be precise. It defies logic. Zvinhu zvine chekuita nekurarama kwevanhu. However, mamwe ma-areas etinofila kuti now that muri kundi-interviewa panapa. Vakuru vakanyatsa kuanalyza nemoyo unoda. Vanogona kunga vachipagadzirisa. Kuona kwandiroita. Yes. Yeah, sure. We were dying the same death kuya huko. Especially to those who pawned their lives. Wachicross a border. Munaona tine ma-associations ari kuita atane nema-affiliates. But petinoti tina chimbwido na mjiba. Ndo vamwe vanhu vari kuchema because we were dying the same death. Yes. Kunyange paine a peculiar scenario yema-dangers atakazonga tiri kufesa because umwe waimboti akatiza hake pamusha na 2-3 weeks waizodzoka. Koita umwe akaita 7 years 4-5 years
kumusha kwacho kusikatonyore netsamba. Saka as we make my policies, I think there is need to tailor those policies in a way inoita recognize that difference. Pasina kuti ndoda create a division. Asima scenarios ari apa akatosiyana. Saka zvinoda futi kuti zvitiongororwe izvozvo. Kuona kwangu. But at the same time ava vanhu ava munoona kana tiine ma-associations iwawa ndokutori nemusangano wakabata nyika ZANU-PF. ZANU-PF yacho is made up of these affiliates. Saka vanhu ava vazhinji vacho vari kutongoenda pasina chavakadini, vari kuchema because vanosvika kuoffice. Handisi kuda kuita kunyange ndikasada kutaura on their behalf. But zvichemo zvacho zvimwe vari kuuya nazvo kwendiri. So andina apana two ways about it. I have to say it out for the nation, for society to know. Yes. So vakauya nezvichemo kuvabva kwavabva kumadistrict voya nazvo kwenyu kuprovincial. Right. Pamunozoita ma-meetings kunational munoisa here zvichemo izvi patable? Yeah, precisely. Mumwe munotusara muchitukonzi zvichemo zvedu hapana kwazviri kusvika. There's a world of difference. Okay. Tine mamwe macomrades etinotozotaurira kuti tanzi tiuye kuindaba yapresident like yatakabva of recent. Zvakatokosha izvo zviya kuramba tichiwana nguva dzekutaura nguva nenguva nemukuru. Because there's a world of difference kuti utore for granted kuti vakuru zvetakataura zviya vari kuzviziya. Vanogona kunga vainazvo zviri mudatabase. But umwe mukana kawetapuwa wekuti titaure futika. Saka makatosvika munotaura? Kana aiwa vakuru ngeveduka. Plus our president is a listening president. Saka ini ndoona sekuti dzimweni dzenguva pakati apa pangangoitawo mwanhu anototi bloka. But isusu tine chido chekutombo because taive nawo pachimoyo paya. Taitova nawo pachimoyo paya. Ndo vanhu kuti masangana navo vakushedza vanhu kuState House kana kuHICC kana kuZANU-PF HQ munoisa here zvichemo zvenyu patable kana kuti munoti president of ndazvinzwa? Ndinoona sekuti pamwe pacho tinozoitwa constricted netime. But our leadership inenge ichida kutopinza mashoko sezvaari. From experience zvandakatoona patabva kuita interview about some 4 or 5 months ago. Nguva manje ndiyo yakazoita kuti vange vane kugura. Havana kuzoita exhaust list yezvichemo. So we thought kuti zvimwe zvakazongopresentwa zviri in the form of a document. But zvinenge zvakangonaka so kungotiwanira kana kuita 2 days zvine basa tichimbo because muri kuona kutoparara uko. Kutoparara kuri kuita macomrades. Otherwise pane vanhu vacho vari kunzi ndevechidiki pamacomrades aripo. Ndo zvakaita stream yangu iyoyi. Vazhinji vacho vatoti kure kudarika isusu. Mumwe mubvunzo wangu wekupedzisira, panenge pari kuita a continuous vetting of all veterans? Yes, please. Why? Yeah, zvakaitika ndezvekuti no, that one I will answer. Zvakaitika paya tine mamwe macomrades vakangozvitora for granted, vakatora sedambe. Saka ndo vakasarira kozoitawo vamwe mumafamilies metinobvawo. Vamwe vakambonga varwara vaine chinyi, vamwe vatori mentally disturbed. Ende chandiri kunyatsoziva ndechekuti hapana comrade angaziva nechi kune zvirwere zviri maringe nezvikafu zvataidya futi. Izvo zvimakumbo aya ane nguva ukasatosimbirira kumaherbs uko. Ndakatombosvika papoint yekuti handisikachamhanyi, but I am 65. Ati muri kuona. So taisi age yekuti ndingatadza kudini ba. But manje ndakatozoti iyambuswe inewe maherbs awo. Saka ini ndoona sekuti kazhinji pakangoita kamari kari decent kanobatika. Tinogona kungoasesawo medication peunoidira. Ende kana nemhuri tisu taane vakwasha, tine varoora, tine vazukuru. Vanotoona kunaka kwesystem yedu kubudikidza nesu tiri pano because paanoti pane zvamushotera uko. Anosununguka ungakwereta sekuru vasinawo vari kutochemawo. Vari kutotarisirawo kubasirwawo newe. So basically ndiri kuti ndo mamwe ma-areas anoda kuti akaadresswa iwowawo. Especially kana titori this mantra yedu yekuti living no place and no one behind. Tinofana kutofambira tiwe financially inclusive. So we are not talking about power. We are not even concerned about that. Because takatotiza zvikoro zvacho takatobatwa nesituation panguva iyoyo. Tikazi mimi muri kumafighters uku. Saka takanoita tikaitawo zvetinoziva.
yetu wamwe ndopo waitoita wachidefenda mathesis wachiita madegrees wachidi isusu zikatijamba asi tine chikamu cheduwo chatakaita ende chine mari zawo tiri kuona tiri kuenjoy this freedom because of that war that liberation struggle. Ngatiti president vakushedza vamudzara uyai kuno. Yes please. Tasangana muri 2. Ndiri kuda kuti unditaurire zvichemo 2 zviri kubva kuManicaland province. Okay. President ndiudze mudzara zvichemo 2 zviri kusangana nemawo veterans ekuManicaland province. Yes please. Unovati inini vari chef watondibvunza vachidaro zvinenge zvichemo 2 zvenditori nazvo ndezvekuti improvement yewelfare. Welfare ikangoitwa improved up zvinhu zvedu zvanaka so that we can age with dignity like I said earlier on. How then this welfare is improved? Because one will improve our welfare because when we talk of housing atisi kungotaura chete inofana kunga iri decent inoita denote zita retapa munhu wacho maringe nebasa rakaitwa ndokuti accommodation yapa then kuuya kusaidhere remuneration yacho hazvina ungamboridza mhereba because even across the political divide wese hapana asiri kugamuchira kuti awa ndiwo vanhu vakaita kuti tiwane rusunungo rwetinarwo saka ndo zvichemo 2 zvendingatopinza izvozvo ndakamirira macomrades. Anditika producer wangu ari kunditi takangana kubvunza zita rekuhondoraidzani Comrade Pistol Double Fire. Comrade Pistol Double Fire. Anditika former bodyguard raComrade William Ndangana. Anditika the late Comrade William Ndangana ndandiri bodyguard rawo. Anditika aiwa mazvinzwira. The take-home message that we have from Comrade is honor us when we are still alive because we want to age with dignity. Precisely. Anditika precisely. Handi kwete kuzoti ndafa moya paguva rangu rakanga riri gamba rakazodai movaisira maruva hanzi tipei maruva yedu tichiri vapenyu. Richemo recognition beyond the grave. Yes, recognition beyond the medal. I mean beyond the medal. Precisely. Anditika mashoko abva kuna Comrade. Kana muri wa Comrade muri kuona chirongwa chinechi muri kunzvimbo dzakasiyana siyana tibatei mutaurewo zviri pamwoyo penyu mutaurewo nhoroondo yenyu muchiri mupenyu kwete kuti vanhu vanozara vakuiedita sekutaura ngwa chicha Comrade vanoti aiwa haikona kuedita nhoroondo yedu regai tiedite tiri tega isusu tiri vapenyu tibatei tisvike ikoko mutaurewo mukana ndiwoyu. From my producer Frank Wesere from Mutare Manicaland province, my name is Robert Tafumane. For now it's what some of us are fighting for is to see that this oppressive system is crushed. We don't care whether I don't even care whether I would be part of the top echelon in the room. I'm not worried, but I'm dying to see a change that in the system. That's all. That's all. Taigara mumakomo yewondo abata imanya takabatesa tichichingira Zimbabwe. Taigara mumakomo yewondo abata imanya takabatesa tichichingira Zimbabwe. Vakomana vasikana Zimbabwe magori Zimbabwe